nevarume vedu kuti tigone kutongwa nyaya yekunangana kwatakaita. Pamusoro ichangamire tisu wamakasidzira kuti taizouya nevarume vedu uye andakanangwa nehama yahuro pamwe chete nehuru, saka ndauya namo nemurume wangu newitness. Varume vamadzimai vari pamberi apa uyai kuno. Sisi wamai vari pamberi apa vakapfeka nenge orange uyai kuno. Kasikati tukakuirirai. Musoro ichangamire amai maloni vauya kumba, saka ndakanzwa chekutanga ndakanzwa noise ndiri mumba chobva ndadzikisa volume, saka pandakabuda panze ndakaona panze pakanga pakamira vanhu chaunga chevanhu, saka ava ndakabva ndavaona vachiuya, saka kuuya kwavaiita vairatidza kuti zvakanga zvisina kumira mushe, vakanga vakashatirwa nehasha nokuda kwokuti vakauya vanga vakanga vakatota miri yavo wese plus mwana wangu akabereka anga akatota, vakatiwo asikana ini ndafamba nzvimbo dzakawanda ndiri kungonanga kunzi shamwari yenyu munhu wamunowirirana naye ndiye akabata mwana wenyu nenyengeresi. Pandati nini munhu wamunowirirana naye kuti anga vanhu ndiri kubvunza mumwe wangu, saka ndakati regai ndiise izwi pasi nekuda kwokuti ivo vakanga vaine hasha. Zvikanzi namai maloni inini vandidescribira munhu ari kuita sei ari kukanganisa mwana wangu, ati munhu anoita zvebhizinesi, munhu anogara panext door penyu, ari kutovaka, munhu ari kushandisa chii, ari kushandisa mwana wenyu. Saka panguva iyoyo amai avo vakabva vaburutsa mwana wavo vobva vanditambidza mwana, saka vanditambidza mwana semunhu akanga ane hasha. Handiti vakati fambei, handiti saka kwangu nevanhu vangu vari nechekudivi uko vafunga ndo vakati dzokerei munotora chii, dzokerei munotora mwana. Ndobva vauya vatora mwana wavo, vatora mwana wavo mai maloni vaiva vakabva vasiya vataura vakati sisi wangu vari kuyazogara pano, uri kupabuda pano, iwewo uri kuramba kuzvara, sisi wangu ari kuyazoita sei kuzotorani murume wako. Saka ina handina kuda kupindura nokuti ndakanga ndapererwa, ndakabva ndaona vangoramba ndakatarisa munhu wangu, vakasiya vatukirira vataura zvavanoda ndokubva vaenda kupi, ndokubva vaenda mumba kwavo. Kungo zvezvokuti munhu anenge akagumbuka anokwanisa nokuda kwemwana wavo semaudziro avanga vakaita kwanga vaita sei kwanga vabva. Saka nyaya iyi takabva tamboiti mirei, saka ndakabva ndabuda ndabva ndaenda kwamama vandonamata navo vechikuru kwamai avo vakagara apa, ndichibva ndasvika ndabva ndavaudza mai pipi zvaitika kumba uko ndanangwa uroi so nevamwe amai vanonzani. Saka mai pipi vaivai vakabva vanditi mai tu panhau yenyu iyi iri kuda vanhu vakuru, mirirei mama wangu kana vaita sei kana vauya. Saka kwanga kuri kunana chitatu ikoko, saka mama wavo vane shopu kumhondoro vanouya sande, saka sande mama tabva kustadi kuchechi, takabva tasvika ndobva tavaudza nyaya yedu, ndobva vati saka ive mazviona sei mai tu, ndikati ndambobvunza vamwe vati nyaya yenyu inoda kuenda kudare, ndati manje kudare kunenge kukunzi kukudiwa mari, inini mari iko zvino handina, ndine vana matwinzi, saka vese vanenge vachida kuenda kuchikoro apa vari kudzorwa kuchikoro, saka kuti nditi ndine mari handina. Takagara nenge 1 week
tagara 1 week mai Malona ndofunga mhino zvawakaudza murume wavo ndobva aenda kubasa kwemwana wagogo vaivai kumondoro vaenda kubasa kwemwana vakasvika futi vaine hasha vachida kurwisa mai vai vanonzi mai Pipi vai mai Pipi vakabva vati vanoita zvezvokuti vanouya Sunday saka mai Pipi vakauya Sunday saka vauya Sunday mai Pipi vai ini ndakaenda kumba kwavo ndaitotengesa musi wacho hatina kuenda kustadi ndobva ndasvika mai Pipi vai anodiposvika nzi namai Pipi pindai mai 2 ndobva ndapinda ndasvika kuna mai Pipi vai hama yangu vakatanga vatondibikira tatodya svikanzi mai 2 mufunge hama yangu ndakabatikana pamakauya pano mai 2 pane zvandakataura here nekuda kwagono ndakati aiwa hapana svikanzi hapana ndikati hapana svikanzi manje gono akauya kubasa audawo ndirwisa inini zviri kunzi inini imimi mai 2 kutaura inini muri kupesanisa inini nemukadzi wangu ndikati hama yangu chirudzi svikanzi imimi muri kunzi pamakabva pano makaenda kwasisi kunoti zvoni iwe gono uye mukadzi wewe unomuona sei rora zvangwani rora zvangu inini mai Pipi zvinoita here ngatingwarirei hama yangu kuti tingagone kupesaniswa nevanhu vekunyika handiti iwe neni tinogona kuzivana nemhaka yekuti takadzidza pamwe chete tinofanira kushandisa zvatakadzidza mai Pipi ndobva vandati saka kuti tigadzirise nyaya iyi mai Pipi toita sei svikanzi namai Pipi kuti nyaya iyi ndijekere mai 2 nekuti ndakabatikana hama yako ndobva ndati chirege tiende kuna sisi vari kunzi sisi vakataura nyaya iyi ndobva ndati alright zveshuwa sisi vaya hatina kana problem navo hatina mbobvira tambogumburana ndobva ndaenda kwasisi wacho pamwe sisi wacho ndobva ndasvika gogogoy muri right murume wanga aripo mabika here tabika mai 2 pindai mudye ndikati aiwa handisi kumbogarisa zvakanyanya saka sisi wavo vai ndakatengeserana navo mubhedha ndobva ndati zvoni namai uyu musi wandakabva pamai Pipi ndona ndaenda kwamai Pipi kunovaudza nini nawo ndakanangwa rwii pane zvandakataura here pandakaya pano svikanzi kwete ndikati kosaka nyaya iyi iri kufamba sei ini ndakabva ndafamba iyo sisi vacho vakati havangauye vega ndobva vaenda futi kune ava sisi vacho vamwe ndobva vaenda novaudza saka vakabuda mumba vachipopota vachiti mukadzi uyu chari kuvavarira kuna gono chii handimugona mukadzi vaitaura mukadzi uyu akagara apo uye vandataura uyewo kundiudza kuti imimi mai 2 hanzi makaenda muda kundipesanisa nemurume wangu ndobva ndati saka ivo vakati alright ndiri kuuya saka ava sisi vamwe wavo vane mumwe wavo sisi vavo pavakaenda nyaya iyi makananga hama yavo taurai zvamunoziva pamusoro wedaro chimwe chekutanga mai vange iri shamwari yangu taiwirirana singaita muchiri shamwari mwana wangu akarwara mwana akarwara akangotanga zvekuti vakatomusununguka ari munhu baba 3 months vatanga kurwara arwara vakanditi amai madoni kurwara kuita mwana wenyu kuona sekuti mwana yakabatwa nemunhu anenyengerekesi saka inini ndinagogo wangu ari kubhindurawo kwanoita zvekugezesa vana chinyengerekesi kana makasununguka ngatimboende nemwana yanombononiwa nagogo ndasumuka zvishwa tiri 2 tikaenda nemwana kubhindura zvekuti vana vakatoenda vakamubereka inini ndakanga ndakatopererwa nekurwara kuita mwana tichisvika kubhindura kuna gogo gogo achiona mwana akabvotera kuti mwana yakabatwa nemunhu anenyengerekesi mwana akagezeswa akapiwa mushonga tikauya tikashandisa zvekuti waitoiwa achitoona mwana kuseni manheru ari sei mwana mukushandisere mushonga ndikati akazviri kushandisa mwana akatozochinja mwana akaita zviri nani akatombotanga kutomboonekera mwana akabva atanga kurwara futi tatombogara nguva refu zvemwedzi yakatowanda mwana aibva atanga kurwara futi semarwariro akaita ndipo ndakaenda kwakashamwari yangu yaitoomba kwavo ndichienda kumba kwavo vachitombo vachitora mwana wangu vachitoenda naye kumba kwavo nechitombowasiwa futi mwana ndipo ndakasvika ndakasikana mwana wangu akatanga kurwara ndagogo kaya vakataura vakati mwana akagezeswa nyengerekezi chero akazobatwa nemunhu akaipa zvizodzogorora vanhu ndipo vakati izvi zvakuda kutoti mombodzokera futi kupi kwagogo wayo vati alright
ndichisimuka ndichienda kumba ndakazotanga kunzwa Mwana muchiuya muchitaura kuti amai wakufamba utaura kuti kurwara kuita mwana wenyu imimi mune chirwere nemwana pamwe chete nemurume wenyu nekutaura kuti wakaudzwa nemukadzi anobika sadza kumundoro kunoshandira murume wenyu wataura kuti murume wenyu adanana nevakadzi vakawanda kubasa ikoko uyezve iuri ane vakadzi wogo zvototi mimi hamutombozviziva zviri kuitika kumurume wenyu. Saka nyaya yengotaurwa muwandu pandakati arege ndinobvunza munhu wangu kuti kutaurwa izvi ndezvechokwadi here kuti wakutondinango chirwere. Ndasvika pamba pavo ndopandakavabvunza kuti kwasikana zvandiri kunzwa kuti hanzi mimi mukufamba muchitaura kuti inini ndine chirwere uyezve makatoudzwa nemunhu anotoziva kubasa anotobika sadza kubasa kwemurume wangu anotaura kuti anotomuone vhudhe nemafambiro ake ese anotomaziva. Pakati pese apa ndachitosvika kukuudzai ame Mwana toenda henyu kuchipatara munotestwa muri kutorwara mune chirwere mimi nemwana wenyu nemurume wenyu mese muri varwere ndemurume wenyu ari kunzi akatomborwara kumashure kuzvakanyanyisa musati makugara mese zvekuti atori murwere anotozikanwa nevanhu asi ndakazvitaurirwa namai vanobika sadza kupi kumundoro ndopandakati ndozvakataurika savabva ipapo wakabva waenda kumba kwautaura kuti pana sisi wangu ndobva wasvika zvikanzi imimi udzai munin'ina wenyaya yendi anotestwa nenguva nekuti ava mai ava totaura kuti vanoziva mafambiro ese anoita murume wenyu munin'ina wenyu ari kurwara. Sisi wangu ndopa wakati zvamuri kutaura izvi hazvibvumiro kuudzwa chimunhu. Ini ndakabva ndaendawo kana sisi wangu ndichisvika bva wanditaurira nyaya iyoyo akati ndiye tinovabvunza ndaitombofunga kuti pamwe nyaya iyi ndezvekugadzira kwevanhu ndichisvika ipapo zvikanzi unoda kunyatsobvunzei chaunoda kubvunza iwewe uri kutorwara itoenda unotestwa wakatonyura shamwari wakaura mwana ukapiwa musoro wemwana kamwana kachona kamurwere ndopa tikabva tatanga kukombotedzana chitiri ipapo ini shoko rakanga ranyanyondirwadza rekunzi hanzi ndechirwere ndopanda kwati nekushanda kukuita manesi mazuva ano ndingasvike here nguva ino inini ndisati ndakuziva pandimire zvikanzi uri murwere unotorwara iwewe ndopa takatanga kutaudzana ndakati ndikadzoka mumashure ndakutofunga kuti pamwe nimi ndimukubata mwana wangu nekuti inini handirwari ndinotoziva pandimire. Takabva tataudzana pai bva wasimuka bva waenda kune mukadzi uye anobika sadza kunoshanda murume wangu bva wasvika bva wafonera amai vake vari kubasa koko kune murume wangu zvikanzi toda kuti mutaurire gono kuti kurwara kuri kuita mwana nditori neshamwari yemukadzi wake kuno mukadzi wachona ihure riri kuhura kunoko ndiye ari kutorwarisa mwana kuno mukadzi iyeye. Murume wangu akabva ndifonera zvikanzi iwewe ndaudzwa namaipipiyo vafonera namai vavo vachitaura kuti hanzi zviri iwewe uri kuita zvechihure koko zviri kutaurwa neshamwari yako. Nyaya yachona mashoko aya akabuda mukutukana ekuti hanzi nyengerekesi vakanga vandiudza kuti hanzi inini ndine chirwere ndopanda vati saka inini nonda kutofunga kuti mimi ndiri kubata mwana wangu nenyengerekesi. Tinenge nda kubvunza kuti munenge makutaura kuti nini zvinhu izvi makazvinzwa ino vanhu vachikutaurira yenyaya yekutaura navo izvo saka mumwe wacho tingamuona aikutaurira izvozvo vanhu vaitaurirwa manje vanhu vekungoti vanga vari vanhu vemuraini vaitaura navo muroora chinonzi makuwa unochiziva ndo zvandakatombotanga nekumakuwa manje anoparadza musha naiko zvinenge zvakanaka ndozvokuti inini ndakataurirwa nevava ava vari kunditi zvakati chifa ndinofanira kutora ava ndouya navo kuna chifi ndotora ava futi toita tiri vanhu ini chinditaurira zvakataurwa nachifi wataura kana chifi akazotaura kuti ndakazotaura kana vasina kuzotaura kuti inini ndanda kuzotaura zvino ipapo inini ndaunofanire pasina kuita zvakanaka zvokuti vanhu vaikutaurira zvokunyebera mafungiro angu akashata. Munofungawo seino vanhu vaikutaurira izvo zvaitoitika ipapo vanhu vaiti vakauya kutaura kwandiri kuti mimi mukunzi mune chirwere nemwana nemurume wenyu wakaona mai avo wataura kuti avo vatototi mimi ndimukubata mwana nenyengerekisi nyaya yekutenderera muvanhu kugara kwatande noti taigara padhuze nepadhuze ini ndakazotama hangu ndichibva pataigara papasi taitogara padhuze nepadhuze. Anoda kufanana chinoita kubvunza chekuti muronda dzangotaura namai muronda mazitaura imini dzapesana so
mimi ndala muronde ushamwari wenyu anditi avatala muronde kuya muchipa mwana ndizvo mundipindura hangu ati avatala muronde kuya kwenyu nevanhu anditi muchisiya mwana anditika muchiti mwana wenyu mazova kumutara mwana wenyu anditi imimi matamire panapa muna kudayira kuti hongu matanga panhoroondo yenyu kuti iyange rishamwari yangu taiwirira chidai asi ndakazongoma kuwa kunzi inini ndine chirwere chichi handiti kwati nyaya dzambiri manje dai matanga mupindura kuti nyaya iyi yekuti ndakaenda shoni kupereka mwana uyu nezvikonzero zvekuti ndakati dai zvinezvi vanhu vatine picture yekuziva kuti tienda kukati apa mataura nhoroondo yenyu yeushamwari hwenyu yasiyana nhoroondo yataurwa nevava yekuti makaya nichi imwana muchipereka mwana saka ipapo matunganisaisa ndisaka mazungu changamira vachitaura kuti aiwa imimika makateera makuhwa handiti nyaya yenyu yese dzemakuhwa imapo ndakaenda nemwana kunova pamusoro changamira ini handina kumbobvira ndakasvika nemwana ndichiwapa kuwananga kuti anzi izvo nezvoro kuenda kwandakaita nemwana ndaitonge ndichito amai avakizva hamuna kuenda nemwana machikubata amai ava vakatouya pamusoro ichangamiri vakatouya vauya nyaya iyi pakachitishayikei mari pana ani akaona achiuya achikupereka mwana murume wangu anga aripo inipo akauya murawa ine namashops asi pandakadzuka ine mukadzi wanga kundisvika ndidza shamwari yangu angaise angazondisira mwana ndati pamusaka wei mumbumira pisa mati ava varume vanga vasipo aiyo vanga varipo asi vakanga pane matakshop vanga vaenda notenga chingwa saka pavakadzi murume yavapa vari kuti weizvo ndakazouya makandisauya netiratara zvinoita vati izvoni ndakazouya ndakazouya kuzopa handiti apane papesana kuona chiitika vandabvunza kuti munhu akawana chizviani chete akaona pavakauya chikuitika ndechekuti handitika pavakauya mai ava handitika ipapo ndamboedza kuti nditi vanhu munoziva zvinoita vanhu changamire vangu munhu ukamuti ndikukumbirawo panhau paipa yamai apa vakauya zvavakaita vanhu pachinharaunda handiti vanenge vanoita zvezvekuti ava vane shamwari dzavo handiti amai ava zvavaine shamwari dzavo handiti saka shamwari dzedze vanenge vari kudivi kwavo inini handigari pamba ndogara ndichitengesa ndichidivi saka kana pandakavaudza kuti vandimiririrewo vazhinji vakati munyaya idzi hatikwanise plus amai ava vanoita zvehondo pavakauya kechituu kumba kwangu handitika vakatouya vakatokanda matombo vakatodiva vachida kutondirwisa iwona sisi vacho ndosaka ndakazoita shungu dzokuya zoita sekuzoripota iri nyaya yekutanga yanga yatombomira vakatombouya kuzokumbira ruregerero mai maloni pavakatuka uroi pacho nekuzosiya mwana handiti vakatozombouya kuzokumbira ruregerero kumba handiti murume wangu tiri mumba pavakapinda mumba vakati baba tu ndokumbirawo mundiregererewo pane nyaya yandakaita iye handitika ndabva ndamubvunza mai mari vakatouya kumba kuzokumbira saka pavakakumbira ruregerero handiti takabva tamboisiya nyaya iyi taisiya changamiri ndokubva vazoenda murume wavo bvaudza murume wavo ndo nyaya yanga ndakuda kutaura iye avo vakazokumbira ruregerero kwamunhu imini makanokumbira ruregerero kunovava takatomboenda kunga kuri kungonoonesa mumonje akandidaidza kuti ndiuye kumba makakumbira ruregerero here kune mumwe wenda makaenda makakumbira ruregerero takatokumbirana tese wanga ruregerero rwei nyaya yakanga iripo ndeyekuti murume wavo akandidaidza kumba achiti ndida kuziva kuti nyaya dzinongotaurika idzi chii chirwere ichi nekuti tichitongoiranawo nemurume wachono aitongoziva kuti ndiri shamwari yemukadzi vakati anyaya dzinongotaurwa ndiye ndisipoda kuziva ndopa ndakasvika ndichitaurawo nyaya kune murume wechiti nyaya iripo ndeyekuti pamaitura warunza kufamba waitaura kuti nini ndine chirwere nini nemwana takakumbirana tese ruregerero inini ndakadaidzwa nababa wandokandidaidzwa kumba ndioriwakumbiraregeronganzadzi vangu mashure kwana vashedze ndinzwe nyaya kuti manetsere chii chamuunetsana nemusha waneshama vabvati ai nachita sei nachirwadziwawo saka ndikuita sei ndikumbirawo regerero
main2 ndikumbe uregerero pane nyaya yangaita sei yangataurika handimona kasapa rwaruregero rwano pana amai vasipa pamumbere ava ngavasipo aiyo pana amai vakova varapa pana amai vakazona mutukirwa munhu mundure vanofanwa varapa varipo uyai amai isusu tinoda zvinonzo rudo chakanaka amai uyu ndiani wenyu aiwa ndiani wenyu Shamwari yangu. Kwa ndiani wenyu ishamwari yangu muvakidzani wenyu ishamwari yenyu muvakidzani wenyu pasina nyaya idzi mamuchikwirira ataiwirirana zvo vakazopinda vanhu pamuwanhu pakati penyu handizivi mwana anogona kuchipatara rinyengereke izvi zvakaramba madhokotera aripo vakatireno vanhu zoti chii chikuitika pamwana mazvinzwa hatirambe munoedza dzimwe nzira dzinoedzwa asi mwana achida kuchipatara ndingoda kuti mukumbirane nerekera asi pokutanga kumbira amai vake nokuti uyu ndowenyu tanga makumbira rekero amai handisi kunyeperai asi pane zvakatoona munhu vari ndimuta idotsika nechivanhu makambomira tokuripisai muno tinodawo zviko zvenyu nenyawo yei vatarisi nenhau yei amaipindiyo dzei nyaya dzacho taurisaika pamusaka pei yauya nani gurai makuhwa mai tene makuhwa ndoteerera makuhwa handiteera makuhwa itai nini ndoteerera makuhwa avaregerera amai hazvina basa kuti maripoti ndoda kuti mukumbira regerero shamwari yenyu amai kumbira regerero tangai nababa akahanza dzirei nokuti vakuti hanza dzirei hanza zvide kumbira regerero ndokuti mudzokere kumba mutambira zvakanaka nababa tagadzisana nyaya yedu yamubabanyi kumbira regerero hanzvadzika nyaya dzendeiteerera dzaiuya nevanhu vaitaira zvemakuru kumbira inonayo yamaidi ndokumbira uregerero nenyaya dzaiuya dzichitaura nevanhu vachiteerera makuru amaiti munotaurisa futi kuseri kunenge kutaura kwamukazi tukamukakontributa ndinoti mukumbira uregerero garai shamwari yangu zvakuwirirana kumbira uregerero hazidyenyi hapana munhu anopera nokumbira uregerero musoro changa munhu munogona kuti maona kunge ndinikakuenda mberi kana handina kubvira aiwa ndikakuenda mberi mazita pa zvakubatanidza vanhu shamwari wenyu ramba uripo ndozvatikuda saka mazwi anoita kuti ukama hurambe huripo suta panyazi ukama shamwari yangu usateere makuhwa ngatirambe chiwirirana muri vanhu vakuru kuteerera makuhwa ukakawaipa asi kambokutaura nenhauti makuhwa kuti tinogona kupisa garai zvinga munhu kana akashingira kuti nyaya yangu iri raiti haadi makura dare renyamakura amai munobhadhara mari yedare yavo kukwira dare hunge munhu arwadziwa ndizvo mabhadhara mari yavabhadhara yedare vamweni vasainga munzuta imari yanditi zvavabhadhara kubhadhara mari yavo bheki yandilozvo mugare zvakanaka kana kumba kwanisa baba kutadza kuzivisa kuti chikaitika kutumira mupurisa moya muno zvisiri mudare titaurana panzamo mugare zvakanaka anditi tikumbira kuti ushamwari wenyu urambe huripo manzwisisa ino ndikakuti ubhadharwai hapana shungu kubhadharwa zvinofura ushamwari handizvozvo zvinogona kubhadharwa kasi anoburitsa inenge yaine mbiri saka chikanaka ushamwari ndoune basa mazvita ine mosaini garai musha amai nani
Amunogara mukomboni. Ndinogara Mondoro. Mining center. Kugara mulocation. Ubi. Tipara. Kumugara mukomboni sika. Saya ulu sana, karena sunggai maisa basi.